Muri yeZimbabwe aiwa blue movement yazoita mukurumbira yatozonetsa manje nokuti kuona kuti havasi kana kutombotera zina basa nyangwe criticism iri kubva kune vanhu kana kupi nekupi vanonyatsa kuratidza kuti vari kuiresista muri yeZimbabwe nokuti kuona kuti vari kufamba kwese kwese vari kusvika nyangwe nekumashonaland saka muendera mberi nenyaya iyi nokurudzira wasubscriber wolaika wotura on the bell icon kuti ramboshana maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti osalosiziva vanouya pahendo pake onyora achiti we have landed in Mashonaland West Province to converse with the citizens. Citizens are clear on their unequivocal support of President Chamisa. Despite the assault and attack on movement, citizens are clear that we have to fight on. A long and winding struggle for change requires principled and ideologically astute fighters. We have to march on. Thank you, fellow citizens. Onwards. It. Sauri Zimbabwe ndio mashoko anoitagwa naSiziba achiti aiwa tiri kufamba kwese kwese azviratidza kuti macitizens ari kunyatsa kufollowa movement yavo muri yeZimbabwe aiwa ndo zvatiri kutoona nemufananidzo yamuri kuona pavhidhiyo iri muchiona vakaunganidza vanhu timbotiudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechinhu ichi chatiri kuona kuti aiwa Siziba pamwe chete naAmos Baya vanenge ndivo vanhu vasara vakamira kana ndo matrusted agents avaNelson Chamisa timbotiudzawo mafungiro ako unoti kudii pamusoro penyaya iyi vakapinda mucomment section medu saka kana kusubscribe kulaika pochonotira on the bell icon kuti ramboshana namaupdates anokupa pano paZim News Live.